Mangwanana akanaka mhuri yeZimbabwe, mangwanana akanaka kwamuri mese, mangwanana akanaka kwamungadaro muri. Mangwanana ano tinosangana uri musi wechina, musi weThursday 3 April. Tichaverenga shoko redu rinobva kuna Isaiah chapter 55. Semazuva ese munosangana neni murandarume washe mapango mapengo. Isaiah chapter 55 verse 9 inoti, sekukwirira kwakaita matenga kupfuura nyika, saizvozvo nzira dzangu dzakakwirira kupfuura dzenyu, nendangariro dzangu kupfuura ndangariro dzenyu. Vesi 11 inoti, saizvozvo neshoko rangu rinobuda mumuromo mangu haringadzoki kwandiri risina chinhu chandarituma, asi richaita zvinofadza uye richaita zvandarituma kuti riite. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanana nhasi. Ndinoda kutenda Mwari neshoko rawo. Chandinoda kuti munzwisise pano, regai ndinogona kukupai another reference inobva kuna Hebrews chapter 4 verse 12 kusvika pavhesi 13. Panotaura ipo pachiti shoko raMwari ibenyu uye rinopinza kupfuura munondo, rinoverenga mifungo nezvese. Vhesi iri riri kuna Hebhuru rinofambidzana neiri randakuverengerai. Chinonzi shoko raMwari ndiJesu. Mwari akataura shoko rake richatonoita chete charinenge rakanzi naMwari rigoita. Nometa kuti paita zvimwe zvinhu zvingada kuti zvipiringishe kana kuda kumisa zvataurwa neshoko raMwari. Ndofunga pandakatanga kuuya pano ndichisheya ndichitaura nemi shoko raMwari, ndakataura ndikati shoko raMwari riri kutaura kuti 2025 inguva yeshanduko munyika yeZimbabwe. Nometa kuti munhu wenyama angada kumisa zvataurwa naMwari, hazvimisiki. Mhuri yeZimbabwe, ndoda kuti munyatsondinzwisisa zvakanaka mangwanana. Ndakataura ndikati nyaya haisi panyaya ya 2018 kana nyaya ya 2023, asi nyaya iri panyaya ya 2025. Hakuna munhu achakwanisa kumisa zvinhu zvakataurwa naMwari kuti zviitike mukati menyika yeZimbabwe, nokuti Mwari vakataura. Asi kuti maitikiro azvinogona kunge zvingadaro zviruda azvanga zvakatarisirwa kuti zvichaitika, ndo angachinja. Asi chinangwa chiri kuda kuti chiitike chaMwari, chokuti change iuye mukati menyika yeZimbabwe, hapana munhu achakwanisa kumisa, nokuti Mwari vakange vatuma shoko ravo, Mwari vakange vataura shoko ravo, haridzoki risina kuzadzikisa, risina charakabata charinenge ratumwa naMwari. Ndofunga musi wekutanga makatanga kunzwa pachitaurika mukuru achinzi ngaende, achiita unge sepasina, achiita unge akaisa zvimiti munzeve. Asi hazvimisi shoko raMwari izvozvo, nokuti shoko raMwari ibenyu. Vana veZimbabwe, ndoda kukupai muenzaniso. Shoko raMwari rakambotaura paGungwa Dzvuku, ndiro rakavhura Gungwa Dzvuku, vana vaIsraeri vakayambuka. Shoko raMwari
murume anonzi Joseph rimwe gore akaiswa mujeri nokuti Mwari vakanga vaine chinangwa Joseph. Joseph akaiswa mujeri, asi Mwari in a very simple way vanongorotesa Joseph. Faro anorota hope ende dzinoshaya munhu anodzidudzira. Hope idzodzo dzinozodudzirwa naJoseph zvisina any conditions. Joseph anobudiswa mujeri mushure mokunge agona kududzira hope dzaFarao and obva apiwa responsibility. So mangwanana ano regai nditaure mashoko angu ndichiti hakuna munhu achakwanisa kumisa chinhu chiitiko chakataurwa naMwari pamusoro penyika yeZimbabwe. Munaziva kuti even Joseph abuda aitwa prime minister, aita governor munyika yeEgypt. Remember, under normal circumstances dai Joseph kwainzi prime minister hunoaplaiwa uchiita kunzi uchapinda vanhu vachitarisa CV yako. Joseph pane one thing chaimudisqualifyisa zvachose, he was a foreigner. But pana Mwari zvese izvozvo hazvaimisika. Shoko raMwari ndiro rimwe chete rakaenda rikanoshanda pane murume ainzi David. David asvika arwadziwa aona vana vevaIsraeri vachitukwa nemurume anonzi Goriati uyauya, anongotaura shoko chete obva azotora dombo raanokanda riya robva raenda robva ranodonhedza ningi. Regai ndikuudzei mangwanana ano vana veZimbabwe, no matter what, this thing is not about election. Ndofunga nezuro ndakataura pano ndikati this thing is not about numbers, but this thing is about God's word. Pane vanogona kunge vakanga vakatarisira vachifungidzira kuti kana vanhu zvavatadza kuenda unopinda mustriti zvakureva kuti zvinhu izvi zvaramba. Hazvina, nangwe pakashaya vacho ivo vakatadza kupinda mustriti vakatadza kupinda. Even nangwe iko kuparliament kwacho zvinogona kuenda iko kuimpeachment zvosvika zvoramba. But Mwari shoko rake haritadzi kuzadzikisa. Ataura akati, handina shoko rangu randinotuma randinoti riende rinoita zvandati riite richidzoka risina kubata chandinenge ndarituma. Mangwanana ano vana veZimbabwe, let me assure you this. Mwari vakatotaura shoko ravo pamusoro penyika yeZimbabwe. Change is coming. No matter nangwe zviite sei, nokuti Mwari ndiye creator. Dauti ndikuudzei nhasi, kana munhu, kana nyika, kana chiri mukati meruoko rwemunhu chakafanana nekatsanga keivhu kaya. Makamboona saizi inenge yakaita zvakaita katsanga kevhu kaya. Mwari anogona ukablowa, ukafuridza, kana ukaita chero zvada. Nyika yeZimbabwe kana akaitarisa yakafanana nekatsanga kevhu kanenge kari muruoko, kanenge kari murusero. Fungai katsanga kevhu kana kari murusero. Kana ukaona unogona kutadza kuti ukaona. Ukaufuridza kachena ukadonhedzera. Mwari anogona kutena kana kuchinja zvinhu. Mwari anogona kukonzeresa kana kurwara kana kufiwa kana kuita sei. He is able because God is the one who is in total control. So vana veZimbabwe, let me assure you this. Shoko raMwari rakatovimbisa ende akatorituma ende rakatouya muno muZimbabwe ende richatodzoka rakabata charakanzi naMwari rinofanira kuti rizadzikise. Hapana munhu ari kuzofa akaita zvinhu izvi in terms of election, in terms of but word raMwari ndo richazadzikisa zvarinenge ratumwa. Hanzi sokukwirira kwakaita denga richifananidzwa nenyika, hanzi ndozvokukwirira kwakaita nzira dzaMwari. Nzira dzaMwari hadzitambwi nadzo. Shoko raMwari ibenyu, kana ratumwa rinoenda kunoita zvarinenge ranzi riite. So tinoda kutenda Mwari neshoko rake. Regai ndipedzise nemunamato mangwanana. Baba, tinokutendai. Mwari wamasimba ose, tinokutendai. Mataura nesu mangwanana ano Baba. Mataura mukati shoko renyu Mwari wangu ibenyu.
ende shoko renyu, nzira dzenyu Mwari wangu mataura mukati, dzakakwirira kudarika nzira dzedu sevanhu. Ndangariro dzenyu Mwari wangu mataura mukati meshoko renyu, mukati ndangariro dzenyu dzakakwirira kudarika ndangariro dzedu. Baba, mataura mukati, hamuna shoko ramunotuma kuti riende rinoita zvamariti riite, richidzoka risina kubata zvamunenge marituma. Saka Baba, ndinoziva mune shoko renyu ramakatuma pamusoro penyika yeZimbabwe kuti change is coming, leadership must change. Baba, nguva yenyu yakwana. Chatangomirira izuva chete, asi imi Mwari wangu munoziva nemaitiro yenyu amuri kuita. Ndoziva Mwari wangu kuti nyaya ye-leadership change hamusi kungobvisa musoro uyu chete Baba, asi ndoziva mune mapazi akasiyana siyana, kunyange maministries muchapinda imomo nokuti nguva yenyu yakwana. Kuparliament ndinoziva mune zvamuri kuda kuita Baba, kusenate ndinoziva mune zvamuri kuda kuita Baba, kuma-councils ndinoziva mune zvamuri kuda kuita Baba. Leadership dzemumapato mune zvakawanda. Kuna ana Dhavhidhi variko vari kumamisha uku Baba, vamuri kuda kusimudza. Haisi nyaya yemazita makuru chete aya Mwari wangu agara anozikanwa nevanhu Baba, muri kuda kuti arambe aripo, asi nguva yenyu Baba yekuti mushandure chinhu chese chinonzi Zimbabwe ichi yakwana Baba. Tinokutendai Baba nokuti mataura mukati mezita renyu Mwari wangu. Iye zvino Baba, tinoziva kune vakawanda izvozvi vakatarisirwa nevanhu, vamwe vakawanda, vamwe vakaita sei Mwari wangu, asi yava nguva yenyu Baba, nokuti munoda kuti muratidze kuti muri Mwari. Munoda kuti muratidze kuti munoshandisa shoko renyu Baba. Munoda kuti muratidze kuti shoko renyu rese ramunenge mataura munorizadzikisa saizvozvo Baba. Mwari wangu, tinokutendai, tinokurumbidzai Baba, takunamatai mangwananano nezita raJesu, amen. Vana veZimbabwe, tinoda kutenda Mwari neshoko rake. Regai tirambe takarimirira kuzadzikiswa kwaro kwarichaita. Mwari haanyepi. Mwari akanga ataura shoko rake akarituma. Uzive kuti iwe chimboimagina kuti paunotaura pafoni paya, ukataura pafoni, nange ukataipa pafoni, mumwe munhu ari panext pako apa, ufunge kuti paunotaipa zvinhu izvozvo hazviendi mumhepo riri shoko, asi rinotombochinja roita mhepo, rozonopinda mufoni momumwe munhu. Kana rachinja rapinda mufoni momumwe munhu, rinodzoka sematangiro araita. Mamiracles ese aunoona aya ndiMwari anozviita. Ko wati maoko kana aiye, ko iwo paanoda kungokuratidza uchenjeri hwake pafoni kana pashoko rounotaura, ukati kuno mumwe munhu mangwanani anotozvinzwa nange ari kuseri uko. Ukataura riri inzwi rinofamba roenda, asi rozonochinja rodzoka futi kuinzwi ropinda munzeve, munhu ozvinzwa iye opindura. So vana veZimbabwe, rambai makatarisira nguva yaMwari. Ndofunga sekutaura kwandakaita 2025, it is time yaMwari yemuZimbabwe yokuti shanduko iuye muZimbabwe. Muve nenguva yakanaka. Ndini muranda rume, muranda waShe wenyu Mapango Mapengo. Muswere zvakanaka. Amen.